Enzi mucha nzwano imba shepa mamba nani dino nama takuneni dino Kuna mata moyo unanawa toya kuna Jesu bonesi wedu nekutenda toya ujishago chedu ora pawa kaneta Setino Shisa Amakomba Ake Orapawa Kaneta Shakana Kakuwayo Mukuna Mata Tino Komorerwa Orapawa Kaneta
zvikomborero zvese tinozviwana mukusimbira iye. Hakuna dambudzo orapawa kaneta, zvakanaka kuwayo mukunamata tinokomborerwa orapawa kaneta, zvakanaka kuwayo. Ziwai vana vaMwari, toda kupa kutenda mukati menguva ino yatasangana mukati meshoko raMwari kuti tidzidze tiwane dzimwe pfungwa dzingatibatsira kuti tirapwe neshoko iri, ritibatsire tose kuti tisare tamira panzvimbo. Mukati menguva inoi kushuva kwangu zvikuru kuti ndidzidze nemi kubva mubhuku raJohn chapter 5. Pane pfungwa dziri pabhuku raJohn chapter 5. Tichaverenga chapter kusvikira pavhesi ya9. Asi pfungwa inokosha yatichagara pairi zvikuru iri pavhesi ya7. Regai ndipe musoro wenyaya unoti ndinoshayiwa anondisundidzira. Ndinoshayiwa anondisundidzira. Regai ndiverenge pfungwa idzi. Vhesi 1 inoti shure kwaizvozvo mutambo wavaJudha waivapo, Jesu akakwira Jerusarema. Zvino paJerusarema pedyo nesuvo ramakwai kwaiva nedziva rainzi Bethesda nechiHebheru. Raiva namabiravira 5. Mukati mawo, vhesi 3, makanga muvete vazhinji vairwara namapofu nezvirema navakaonyana, vaigarira kubvongodzwa kwemvura. Vhesi 4 yoti, nokuti mutumwa waiburukira mudziva iro neimwe nguva achibvongodza mvura. Zvino uyo waitanga kupinda mumvura yabvongodzwa waiporeswa, kunyange akanga akabatwa nokurwara kupi nokupi. Vhesi 5. Zvino kwaivapo mumwe munhu wakanga abatwa nokurwara kwake makore 37. Jesu akati abona munhu uyo avete pasi, zvaaiziva kuti wakanga akadaro nguva huru, akati kwaari, unoda kuporeswa here? Verse 7, which is our main key text. Murwere akapindura akati, Ishe, ndinoshayiwa munhu unondiwisira mudziva. Kana mvura ichibvongodzwa, asi ndinoti kana ndoenda mumwe wonditangira kupinda. Jesu akati kwaari, simuka, tora nhoo dzako ufambe. Pakarepo munhu uyo akaporeswa, akatora nhoo dzake akafamba. Regai tiinamate. Baba vedu vari kumusoro kudenga, toda kukutendai panguva ino yamatitendera kuwana kuteerera shoko renyu. Shoko renyu rine simba, rinosvika panoparadzana mongo namafupa. Tibetserei patiri kuteerera shoko iri. Vamwe vedu tine kurwara kwakasiyana siyana. Vamwe vedu tina matambudziko akasiyana siyana.
tibetserei shoko ranhasi uve mushonga wokutirapa pamuri kushanyira pamadziva atiri akasiyana. Musatitendera kusara tiripo. Tirayirewo kuti tisimuke, titore nhoo dzedu tifambe muupenyu utsva. Tanamata muzita raJesu, amen. Toda kutenda bhuku yedu iri kutiudza kuti shure kwa izvozvo pakanga paine mutambo wavaJudha waivapo paJerusarema. Munyori uri kubudisa pfungwa yokuti panapa Jesu haana kuinda padziva reBhetesda pamazuva mamwe aiva ordinary, but wakazviita une Jesu kurega mutambo wePaseka uitike kuJerusarema, agoshanyira dziva reBhetesda panguva imwe chete apo guta rakanga rakazara navaJudha, guta rakanga rizere navaFarisi, guta rakanga rizere namascribes navanyori, guta rakanga rizere navakuru vaiziva mutemo. Jesu ndo paari kuinda paguta padziva reBhetesda. Achiinda padziva reBhetesda, Jesu uri kusangana navazhinji vakanga vavete padziva. Munyori unoti, ukaverenga Bible commentary ichitaura pamusoro pezuva iri, inoti nzira dzakanga dzizere, all roads were leading to Jerusalem. Nemhaka yekuti waiva mutambo wePaseka waiitiwa kamwe chete pagore. Saka nzira dzose dzakanga dzakananga kuJerusarema kuti vandosangana naMwari. Jesu wava kuinda padziva uri kusangana nemurume wakanga ane 38 years. 38 years akagara padziva reBhetesda aine kurwara kwake. Pane pfungwa inokosha ipapapo. 38 years dzakanga dzagara murume uyu paBhetesda. Bhuku rinobudisa pfungwa inondinakidza inoti Jesu waizviziva. Ukaverenga vhesi inoti zvaaiziva kuti murume uyu wakanga akadaro kwenguva zhinji. Jesu unoita une haana situation yaakanga asingazivi pavanhu vakanga vari paBhetesda. Wakanga achiziva vose. Munyori webhuku rinonzi Desire of Ages papeji 206 unoti pavanhu vakanga vari paBhetesda apa, murume wamakore 38 aripo uyu, vanoti his case was the worst of these assembled on the brink of the pool. Vanoti pavanhu vose vakanga varipo ndiye wakanga ari munhu wainzwisa urombo kupfuura vanhu vose. Zvakadaro Jesu unorega munhu unonzwisa urombo for 38 years agere paBhetesda. Regai timbotarisa kuti ko iro Bhetesda chaimbova chii, inzvimbo yakaita sei. Ukadzidza zvakanaka vadzidzi veshoko raMwari vanoti zita rokuti Bhetesda pachiHebheru rakatorwa kana kuti rakabiwa richibva kupfungwa yechiAramaiki inoti Bethesda, kureva kuti imba yenyasha, house of grace. Saka Jesu uri kurega
munhu achigara 38 years paimba yenyasha, ari muterrible situation, ari muchimiro chinohwisa urombo, chimiro chisingagariki, chimiro chisingabviri kuti munhu ararame ari. But Jesu unozviita nhando, unorega munhu arimo for 38 years. Regai nditaure navamwe mai, nditi zvinogona mai kugara makore mazhinji muri muchechi yaMwari. Zvinogona mai kugara makore mazhinji muri mai vedhoka, muri mai veruwadzano, muchitoshumira navamwe, mugozikamwa muri nhengo yeprayer band yakasimba zvakadai, muchitangira vanhu vose kumuka, murimi munomutsa vamwe vaneta moyo. Asi zvinogona kuti kushayikwe zuva rimwe ramunosongana nenyasha dzaMwari, mugogara musituation yenyu, mugogara muchimiro chenyu for some time, pamakore denga risati raburukira nyaya yenyu. Saka panapa tinoona murume uyu unogara for 38 years. Vadzidzi veshoko raMwari vanoti ministry yaJesu was only 3.5 years, meaning kuti Jesu ari kudenga asati aburuka panyika inoi. Wakavona murume agere padziva reBhetesda, paitinerary yake Jesu ndokubva anyora kuti pandichadzika ndikandozvarwa naMaria, pandichaburuka panyika, pandichadzira ndikaenda panyika ndikandozvarwa paministry yangu, ndobva anyora kuti ndinofanira kuzopfuura napadziva rinonzi reBhetesda ndiwanire murume uyo nyasha. Vanyori vamwe vanoti chimiro chaiva nomurume uyu, urwere rwaiva nahwo. Ukaverenga zvakanaka pavhesi ya 5 inoti zvino kwaivapo mumwe munhu wakanga abatwa nokurwara kwake. Vadzidzi veshoko raMwari vanoti kurwara kwakanga kune muchinda uyu kwaiva kwakonzerwa nokuda kwezvivi zvake. Saka vanhu vakamuregedza, vakamurega, vakati tokowaro zvakuwana nemhaka yezvivi zvako. Saka hakuna munhu waigona kumubetsera, hakuna zvepasi nokudenga munhu unogona kudzikinura munhu kubva muchivi chake. Apa hapakwani mabhishopi, apa hapakwani n'anga, apa hapakwani vaprofita, apa mafata hakwani apa. Nemhaka yei munyori unoti hakuna zita ratakapiwa kudenga napasi ratingasunungugwa naro kunze kwezita raJesu. Saka biblically murume waiti ndinoshayiwa unondisundidzira waireva zvokwadi. Nemhaka yei yake was not just infirmity, kwakusiri kurwara chete, kwaiva kurwara kwakanga kwakonzerwa nezvivi. Saka hama dzake dzinomutora, dzinoenda naye padziva reBhetesda, dzinoti isu patinokwanisa kukubatsira kukusvitsa pano, ndava zvekubvongodzwa kwemvura. Hama yangu, wotomirira vokubvongodzwa kwemvura kuchiitwa, wotaimira painobvongodzwa, wowira kuti upone, nokuti izvi ndiwo wakazvitsvakira. Saka murume we38 years unoti Jesu ndizvo ndiripo pano paimba yenyasha, asi ndinoshayiwa unondisundidzira. Ndinoshayiwa unondisundidzira. Rega ndikubvunze hama yangu mudikano, hazvichadi vanhu,
Hazvichadi vanhu. Nokuti ukaverenga pfungwa iyi paverse 7 umwe munyori unoti the pathetic replied, I am here, I have no man. Munyori umwe unendira mberi unoti this lays a story of physical misery, desertion by friends, and of the repeated revival of hope, followed each time by bitter disappointment. At this time, in the narrative, his hope was still centered on the miraculous pool. Zvikanzi kutarira kwake kana kuti tariro yake yakanga yakangosimwa chete pakubvongodzwa kwemvura. Asi munyori woti pavanhu vakanga varipo, his case was the worst of these assembled on the brink of the pool. Vonai kuoma kwenyaya yomuchinda uyu. His hope was centered on miraculous pool, but his case was the worst of the assembled. Zvikanzi tariro yake yaiva pamvura inofanira kubvongodzwa, but nyaya yake yokurwara kwake was the worst. Reve kuti hapana kuporeswa kwaaigona kuwana kunze kwokuti Jesu apindira nomwe mutovo. Nyaya yako yakatonzi haichabviri. Makaenda kuchipatara maimi, mukanzi kenza yenyu yapa stage 4. Makaenda kuchipatara baba imi, mukarwara kusvikira madischargiwa, mukanzi kuhama dzenyu aiwa vatorei vainde, mungonomirira mazuva muri kumba. Makaenda kuchipatara mai, mukatonzi BP renyu iri rava ramakore muchirarama namapiritsi. Makaenda kuchipatara mai, baba mukanzi shuga yenyu iyi hamuchagoni kuti tiibvise, chomoita kugara nokurarama muchiimaneja. Tariro yenyu ndokubva yadzima. Nemhaka yeyi yakanga yakasimwa mune vanoziva venyika ino. But muchinda uyu unoti chero zvakadaro pano pachiratidza kuti hapana tariro. Chero zvakadaro ndagara muchechi kwamakore, vamwe vachichata ini ndichisara. I will remain on the brink. Tariro yemuchinda uyu inoti hazvina basa, ndagara musangano ndiri rovha. Vamwe vari kuwana mabasa zuva rimwe nerimwe. My case is the worst of all. Asi unoti I will remain on the brink. Muchinda unoti hazvina basa, taka apply mavisa navamwe, vamwe vakatoinda miri kuchando. Ini ndasara ndiri pano ndoga, ndiripo paimba yenyasha. I will remain on the brink. Unoti hazvina basa, takanyora chikoro navamwe tikapasa tose. Pamacredits andaitova nawo ndakanga ndakakunda vakawanda, but nemhaka yokuti vakawana wakavasundidzira, ini ndaramba ndiri pano for 38 years. Vamwe vakaona mascholarship vakaenda. Hazvina basa, washanda pakambani, mapromotion anouya achikudanyanga iwe. Asi uyu muchinda uyu unoti ndicharamba ndiri pano kusvikira ndawana anondisundidzira. Saka munhu uri musituation yakadaro, uri kuti ndiripo paimba yenyasha, ndizvo musi wakafa baba vangu vanhu vakandirwirana, vakati uyu ndini ndaenda naye, ende pavaishara vaitoshara vakakura kuda kutora mukana, nokuti vadiki waiona kuti pachine basa rokuvakudza. They took advantage.
yokuti havana zvavachagona kuita, havachina choice. Saka padziva iri pakanga pava panzvimbo yokutengesera, pakanga papa marketplace sezvakaita paMbare, pakanga pazara matsotsi robbers, pakanga pazara mbavha, pakanga pazara zvifeve commercial sex workers, pakanga pazara vaichinja mari money changers. Panzvimbo imwe chete pakanga pazara vemishikashika, mahwindi akanga aripo. Panzvimbo imwe chete pakanga pazara vaprofita venhema vaimirira kunyepera vairwara. Panzvimbo imwe chete madzimai emisika aiwadza zuva rimwe nerimwe. N'anga dzakanga dzavapo, vamaherbs vakanga varipo, vaitengesa mawheelchair vaivapo nokuti yaiva nzvimbo yezvirema. Vesocial work vaiuya kuzoita mainvestigations avo ipapo. Madonors vaiuya, vairidza vamabhendi vaiuya vachiridza, vaibika sadza vaivapo nemhaka yekuti paigariwa ipapo. Saka munyori unonzi Ellen White unoti pakapedzisira pava nama-structures, unplanned structures akanga akatenderera dziva reBethesda. Pakanga pava nedzimba dzakasiyana-siyana, masharets, dzimba dzakasiyana-siyana dzakavakwa, dzimba dzakangovakwa temporary kuti kana munhu kwaizonaya in the chilliness of the night and the heat of the day, dzaivabetsera kuti vagare imomo vakachengeteka. Saka ikanga vane nzvimbo inonoisa. Saka vaitengesa, kana vaiona munhu unogara for 38 years, kwavari yaiva a permanent client. Saka vanga vasingadi kuponeswa kwomunhu, vasingadi kuponeswa kwomunhu. Regai titaure pfungwa inoti tigopedzisa. Paakaponeswa muchinda, ukaverenga kunonzi vaJudha vakamuona akasenga tsapata nechimubhedha chake chirupasa. Ndobva vati ndiani wakuporesa nhasi zuva reSabata? Sei iwe uchifamba nezuva reSabata? Sei wasimudza nhovo nezuva reSabata? Munyori webhuku commentary unoti of the first 7 recorded Sabbath miracles, this was the first recorded. Pane mamwe 7 akaitwa naJesu, iri ndiro rokutanga iri. Saka munyori unoti vaJudha pavakaona muchinda uyu vakamutsamwira, vakamuudza kuti izvi zvaurayisa izvi zvenyaya yekuti waporeswa havana kufara nazvo. Kune vanhu who is in the church but not pabusiness yokuponeswa kwavanhu. Ivo basa ravo kudzikatira vanoponeswa. Saka varume ava, the scribes and the Pharisees, vavakabata bhuku rainzi Mishnah pachiGreek, rakanga rakalistiwa the 39 list of unlawful works, mabasa airambidzwa kuitwa nezuva reSabata. Munyori unoti of the 39 listed list, unoti iyo kusimudza tsapata was the last listed. Atiti the last listed tikuroti pane zvairambidzwa kuitwa navaJudha. Iyi yakanga iri yeimwe yenyaya iri panumber 39. Kurova kuti dzimwe dzaitokosha dzaiva kumusoro, dzokuti munhu waisafanira kubika neSabata, munhu waisafanira kuinda mumunda neSabata, munhu waisafanira kusenga mutoro mikuru neSabata, munhu waisafanira kupinda mumunda kutanahura neSabata. Iyi yekusengwa kwemanyatera was the last listed. vaJudha vanotsamwa. Gai ndidzokere papfungwa inoti
ndinoshayiwa unondisundidzira. Toda kunamata. Jesu unomuvhunza a rhetoric question. Ama yangu, unoda here kuponeswa? Jesu unovhunza muvhunzo nando. Sei akavhunza muvhunzo weJesu zvaaiziva kuti unoda kuponeswa? Iko koga kugara, amen, kugara pamhenderekedzo zvaireva kuti unoda kuponeswa. Kune vanhu vari muchechi who are after people who want to be saved. Ndakambosiona ini pane imwe chechi, munhu auya akapfeka minisketi, akapenda nzara dzake, ane necklace yake namaearring ake, nemhaka yekuti ivo havatendi izvozvo. Munhu wauya pamusangano weeffort, varume navakadzi vane simba vakamubata vachimukwevera panze. Tererai vanhu vaMwari, ichocho chaita kuti ambogona kutombouya kuzoteerera shoko raMwari, mweya wamutuma. Kuna vanhu vakadaro muchechi who are after people vanoda kuponeswa. Saka muchinda uyu unoti, ndinoshayiwa unondisundidzira. Handizivi kumba kwenyu, kudzinza rokwenyu, variko vakasiyiwa navakainda, vari kuti hai, handinei nokuiswa kuzvikoro zvinodhura. That ordinary school, the cheapest in the local, ndoya ndongoda kuona unondibhadharira. Handizivi kudzinza rokwenyu. Kune vakasara vanotambudzika, vamwe vacho vanorwara zvinotsvaka mari shomanene. Uri kuti ndinoshayiwa unondiindisa kutheater. Handizivi hama yangu, washayiwa here mari shomanene yaungaitiravo nyasha muzukuru mwana wezvanzi yako? Washayiwa mari yeregistration, uri kungoti ndoshayiwa unondisundidzira? Vamwe vakaona mascholarship vakaenda, vamwe vakaona chokuti nechokuti. Uri kuti kana ini ndaiwana mukana wekusundidzibwa ndaigona kupinda ini, kana ndaiwana mukana wekuwana unondisundidzira ndaigona kupinda. Mwari ngavatiitire nyasha, Mwari ngavatibetsere. Ngatitarise patakamira, ngatitarise kurudyi nokuruboshwe. Hakuna here hama dzokwedu ukaverenga imwe bhuku yoti kana munhu asingachengetiwo kwake, zvikuru weimba yake warasha kutenda. Da kunamata mukati mamangwanani ano, variko kwenyu, hakuna dzinza risina zvaro. Munyoro uri kuti ndoshayiwa unondisundidzira. Regai ndikuudzei, kana Jesu ouya haaiti zvokusundidzira. Ukaverenga mapisarema 1:18 verse 13 inoti, kundisundidzira wakandisundidzira hako, asi Jehovha wakamira neni. Regai ndikuudzei, kusundidzira, variko vanotosundidzira zvokuti munhu afe. Asi kwatiri kuda panapa, tiri kuda kusundidzira kwokuti munhu awire munyasha. Toda kunamata panguva ino Mwari vatiitire zvakanaka. Tindorangarira hama dzokwedu tigone kudzisundidzira. Tirangarira hama dzokwedu, unongoda capital shomanene yokuti atange bhizinisi. Unongoda padoko kuti atange zvaanoda. Umwe chaiye haadi zvikuru, unodemba kuti dendaiwana huku 20 dzoga, 20 chete, zvangu zvaita. Dendaiwana unondibhadharira metsi dzoga dzandakafoira, zvangu zvaita. Dendaiwana ini unondiitisa dress making chete, zvangu zvaita. Mwari ngavatibetsere. Kana aripo unoti ndinoshayiwa unondisundidzira, chero vanhu vakakusiya, chero vanhu vakakuramba, there is a God in heaven. Kudenga kuna Mwari. Uchadarika nepauvete, uchadarika nepaugere, uchadarika nepawakatambarara, uchadarika nepawagariswa nomuvengi, agokusimudza. Munyori woti paakasimudzwa wakafamba akaenda noupenyu hutsva. Mwari ngavatiitire nyasha mukati megore rino iri. Mwari ngavatiitire zvakanaka. Pawanikwe pakati pedu vanogona kuita nyasha dzokusundidzira vamwe munyasha. Kana zvadaro, kudenga koendeka. Bhuku yoti ndo zvatinoziva nazvo kuti muri vadzidzi vaJesu kana pakati penyu pane rudo. Mwari wokudenga atibatsire, vatiitire zvakanaka. Regai tinamate. Baba vedu vari kudenga, toda kukutendai. Toda kukutendai pamasikati iwano, mataura nesu
nekuti manga mune chirevo nesu. Pakati pedu pane vanoda kusundudzigwa. Pakati pedu pane vakamira vachitsvaka vokusundidzira. Hatingafanani, ndozvamakareva zuva riya. Mukati varombo mucharamba munavo nguva dzose. Hatingafanani, asi makatisa maklasi, mukatisa mudzimuri, mukatisa munharaunda, kuti tione neziso romweya. Panoda ruoko gwedu kuti vhangeri renyu igenda mberi. Tibetserei mutiitire zvakanaka. Tibetserei mutipe mweya wokugona kutiwira, kugona kumirira kupindura kwenyu. Sezvakaita muranda padziva achimirira kuonekwa kwenyu. Tatenda hedu kuti matinzwa matirapa, mataura nesu. Kana zvose zvaitwa, rangarirai kunyora mazita edu mubhuku roupenyu. Tanamata muzita raJesu. Murendo ready pasi ndiri murombo mweya garaine nimponesi kana achinzwa shiri dzimwe dzichiputsika adziitire mutsa ngeni anondinzwawo anonditungamira nekundiregerera ini ngandiitwe mutsvene garaine nimponesi ngandifane naJesu mukurarama kwangu ndidzorore kunemwi panzvimbo inyerere ndibarwe patsvaini nerudo rwake Jesu ngandiwe nerutsendo garaine nimponesi ngandibarwe patsvaini nerudo rwake Jesu